baba mugone makazvitire unese makutofa imi makazvitire zvamakaita mapedza mhuri mukadzi vana apa makudandanira kuuraya mwana uyu taurai zvamakaita taurai vaganzi zvamakaita mukasataura hatindideni kuti munoroonoro taneta nokufamba simuchiramba zvinhu zvenyu chinyepera chipostori munozviitire kutadza kutaura chokwadi munozviitire kutadza kutaura chokwadi munofira ipapa taurai zvamakaita vaganzi taurai zvamakaita vaganzi kwatakafamba hatigoni kudzokera neni kuti munoroonora usina kutaura taurai toda kuti nyika yese izive zvamakaita taurai hama dzose dzizive zvamakaita kamusina kutaura hatendineni makazviitirei maidei mezvirambirei chii motipedza here ndozvamakaita futi nyarara vataure kusimbisa musha upi titadze kuzotaura chinyarara manazvanzi yangu vataure nyarara vataure zvamaita izvi nini uona izvi zvinodipa hasha manini nyarara vataure manazvanzi yangu handisi kuda musha upi saka makapuwa kuti zviita hande kunana sekuru watinoziva isusu taurai nhau dzenyu tifambe nemi tifambe tidzokere nemukwese kuti makazviita muchineiko takadzwa kuti kune vanana sekuru variko uku taurai nhau dzenyu ropa rei maida ropa ranenge ramisheke makaripedza nei ndibaba wako chimbonyarara mwana zvanziwatati kana makudaro inyarara mwana zvanzi yangu kana makudaro makutonedzana neni wakafamba chii taurai nhau yenyu yese taurai nyaya yenyu wakapiwa mushonga rudzii ropa rani kuti movha maita sei uite sei unobatsirei mhuri yese isisipo izi dzichipera taurai zvese titaure taurai tidzokere nemi munokudaro takuda uzonezanamusauraya mwanasaka nini ndikufamosara nani ndaenda nyika nganini asi imi makanitarisa chitaura nhau dzenyu makazviitireiko mukoma ufumi hwei ufumi hwacho kunonakidza musina mhuri musina kana mhuri watete takaenda kunyemaenyapera chipostori musikana taurai nhau dzenyu taurai nhau dzenyu zvakanaka dzidzokesei nhau dzenyu twane kudzokeauronorwe kana musina watete ona uyu ngaatobayiwe kana zvinetsa ndibaba ndizvozvo wakaenda kwapi mawasvika mawata sei mushonga wako mushonga rudzii chindibatsirewo ndinunurewo nangu ndafera kununuri musina kutaura unotobayiwa ndikuti hauna kutaura zvanzi taura nhau yako ndakaenda takataurawo nangu uri baba ndakusiyana ndanyara watete asi ndaona ngatiende chete nemushonga wako ndiwakapedza kamhuri waipedza handiti kushona saka ndikufambirei taura kupedza kwawakaiinyika ndine zviri kumba wanangu une zvingani ndoda kununurwa ipapo ndibatsira toenda unozvitora watete muripo muri kuzvinzo chijana mhiko nezvinyanga zvangu mhiko nezvinyanga zvako chitambi ndofamba maofa iwe unofa ukasataura nhau yako zvakanaka vanotokubaya airamba ndakuenda ikoko ndakutoenda ikoko ndakuenda ikoko uri kuzvona nditika unonurike aiwa imi watete musandibate chitanga imimi aiva chibatsira nemega
Ndingazoita unge amene asi uyu ava ndero barangu ndi baba wangu. Chimbovasiya zvikumba kwangu. Enda motori. Atire vatana rwasekurani. Kwasekuru. Ibimbo makati makaenda kwachine ngozi. Isi atindi kwachine ngozi. Because munogona kubhatarana nerweseri. Isi totoenda kwasekuru kwatakaenda kwatakanopuwa nawidzi. Dzamairamba. Hata ndinenge ndaikuudza ndinogara ndichikudza. Apachine ngozi amwindi. Ndinogara ndichikudza yavatete. Kuti aiwa ngatenditega une weseri. Vuma kuenda kwasekuenda. Atichaendere banawo. Kwachine ngozi atindi. Tinoenda kwatakanowana nawidzi. Because uko munobhatarana nerweseri because magara muchizivana. Saka tonda nemi kwasekuru manyatsokumana uyeni. Ndakufamba isusu takufamba. Toenda nemi kamagumana uyeni zvakanyatsonaka. Pane kurikudzi mazuwano. Vanokusunungura ine kuti ndo vakati mazuwano pane kurikupisa chaiko pane kurikupisa. Ndokwatakushinda manje. Mabvuma matipedza imimi. Mapedza muri. Muda kudi. Mushonga maiutorei mudhara. Munonangana ndichinza. Ndinonzwa hasha dzangu dzichiwira. Ndinonzwa hasha dzangu dzichiwira. Mahara iwewe. Ndikatora dzimwe hama soka. Chiwira mani. Dzizive hama dzese. Watete. Aiwa. Zvandiruita. Wakaita iwewe. Patirikuenda. This time much. Aiwa. Ndotsika kana musoro. Ndopkanya pkanya. Awa ndopkanya kweli. Ina nokwana kweli. Daro mwana. Ina nokwana kweli. Ega kudaro. Mukuzviona ka? Ndazviona. Watele. Amusi pamwechete. Aiwa amusi pamwechete. Hatisi kupera tesi. Aiwa mapera. Auraya vanhu vangani. Mapera. Waitora chimushonga iwe. Chimuregerera ndipo. Wanga uri wei. Aiwa chirega kutero kwana zvazi yangu. Hakona kudaro. Aiwa chirega kutero. Gatende kwa siku rwacho. Tiri kutoenda kwa siku. Chikuenda kwa siku. Handai kuuza mwana zvanzi yangu. Kuti kukuwa baba vachatirwa go back to sender. Wandiwa zvoda ushande kwe gomo. Azvishande batete. Azvishande. Irima ndiyo ini. Igomo radona. Ina ndone. Chikomo chakuita. Amusi kundisi. Vane shanda sekuru vane basa ava. Vane basa nasi vabvuma zvinhu zvavo zvese zvavasingabvumi upenyu hwese. Vachipedza mhuri mukati momusha. Ndaroka nondo. Igobekisendai. Andiwanga zvinapa mai tichipoa ndai mungonodai. Aiwa ukazvinapa nasi vabvuma baba vavo. Tabvuma. Vakaoma. Tatatoita nokufamba. Waida kuoma musoro. Kuna kuti senzesa isi mahara. Isitoenda nyika. Autishandisi mani iwe.